I exhort you, my brothers and sisters, that you bear with patience these afflictions, and all your care and sorrow, and bear with these afflictions with the firm hope that one day you may rest from all this, and that one day you may stay with your Maker in the world where there is no sorrow. In short, endure to the end, knowing as our forebearers knew that one day you may rest with God. Nyangwe zvinhu zvakaoma, tototamba nenjemi nenzibhora, takarembera patatipe takadona, tina Mwari wedu vanotiongorora. Ane big smile akapura vuduze pangu achiti yes, devil akauya kumazhes ndakamupachidhura, akafunga kuti zvanine nzara nemandichataura, akatraya zvemadrugs ini ndikati no, ndine Holy Ghost, even kana ndiri mbots inenge ineni ndati ndine Holy Ghost. Izazizi pride ndinochuza one side, hedi kana tela nestos, nyangwe zvakaoma paendidi toti Jesus is my boss, ndati nyangwe zvakaoma Jesus is my boss, he's my boss. Nyangwe zvinhu zvakaoma, tatoramba takashinga. Nyangwe zvinhu zvakaoma, tatoramba takashinga. And it's Pretty M Production.